Namba yedu kumbausha wapostoli chitsauko 8 1930 pa verse 4 zemtumwa John Marange Msoroshoko 4 verse iwewe kana wenda koite basa la tenzi pasipo usikazokutevera pane zvaunotaura nokuzviita hazowi muno mutemberi wese unonga asateerera paizwi rangu rendinokutaurira hazopindi muno mudenga. Ndikafamba manhangwe 10 ndikabvunza uyo ndakange ndinaye ndikati, kare ndaimboite zvakanaka here? Hazadzi endawo gwinye kunatsa. Runyararo kweburi wapostoli rugare kune vanhu vanotenda. Chekutanga tinotenda tedzi Jesu Kristo sendi Nimrodi vakagara pakati pedu. Ndiye mufudzi mukuru wesangano rino, ndiye wakatikoka kuti tiwe pano, ndiye akabata zvinhu zvese zvesangano. Sangano rese zvemakaita izvi nezvinhu zvese zvesangano zviri mumaoko ake. Runyararo kwemuri wapostoli rugare kune vanhu vanotenda. Kana tichidzokorora mazwi akafanana kuti zvinhu zvese zviri mumaoko ake, tinonga tisikadi kuti vanhu varasike direction iba kana kuwarayirwa. Zvinhu zvese zvesangano zviri mumaoko make. Runyararo kwemuri wapostoli rugare kune vanhu vanotenda. Muprista uyu ndiye nyamatsatsi, nyeredzi inopenya. Nyamatsatsi, nyeredzi inopenya. Tiri pa musangano pa July, tiri kumacheke wamubhabhatidzi Chiwandire, kwete inini baba. Kana ndikazvidzokorora hazvishamisi ngekuti zvakanzi vana panyi, inini ndini mwana wacho umwe wacho. Saka kana ndikazvidzokorora zvinhu zvababangu zvinoratidza kuti ndiri kuteere manzwi ani. Right, ndatoshumaira vhangeri revana panyi papo pachechi, ndatokanda chibhakera chechinyi papo ndimupfekerwa. Saka wona izvi ndakutaura manzwi ani aya ababa. Zvakanzi nyamatsatsi kana ikanga yobuda, hanzi zvimbwambwambwa, mapere nemhungu, nyoka dzikangoona kuti nyamatsatsi yakubuda kwakuda kuedza, hanzi matizire ezvinoita kwenda makomo makudu mawadini. Nyoka unoona kutiza kuti regerai tiende kogara pakawanda. Runyararo kwemuri wapostoli yekutyani nyamatsatsi. Runyararo kwemuri wapostoli mapere anoita chamuringaringa kumhanye kwenda kupi. Kutya kuti kwakutodini izvozvizvi. Nhasi uno nyamatsatsi iri papi? Varoi vanohuta kudai kana vakanga vaona mutumwa nyamatsatsi, nyeredzi inodini inopenya. Runyararo kwemuri wapostoli kana vanonga vachida kuba manheru vanobva vatya kuti aiwa zviitiva ngekutya nyamatsatsi inodini. Vese vanoita zvinhu zvisakarurama vanotya nyamatsatsi, nyeredzi inodini. Ndiyo yemuri kuona iri panapa iyi. Nhasi uno muri kuiona yakaiswa paimba. Mamboti vakutarisa mushe. Umwe wedu panapa wamuvhangeri Chimbadzo zuro vakataza kana muchinga muchipfuura muchenda makadaiwo, rambai muchenda makadaiwo makatarisa munyatse kuona imba iri papapo yokudenga. Runyararo kwemuri wapostoli muchaona mufananidzo wacho wenyamatsatsi, nyeredzi inodini inopenya. Runyararo kwemuri wapostoli rugare kune vanhu vanotenda. Nzvimbo inei yetiri inei ndiyo inozi Jerusarema, ndiyo headquarter yepostori inei. Hurumende ine maheadquarter ayo ari mucapital city meHarare. Ndimo mamunoona mune maofisi makuru ehurumende, potse potse neparliament ndo mezvidini
zvese zvinoitika madepartments akasiyana-siyana zvinoenda kuheadquarter kupi, ministry imwe naimwe inoendese zvinhu zvakupi, panapa ndo paheadquarter yechinyi panapa. Zvinhu zvese zvikuru zvinoitwa zvinoitirwe pano, zvinotangire pano. Runyara kumuraposta taitirwe zvinhu zvakanaka nemutumwa, ngekuti uyu wakazi ndiye muwaki munyi. Hazvisisiri zvekuita zvekufungidzira bange zvokuona nemaziso. Last time takambotaura panapa zvisi kutotanga ndikashandise manzwi echirungu nakusatanga tisati tasvika pamwe pacho. Runyara kumuraposta. Right. Structure building iri patiri kudada ndizvo, saka muri kuona kuti kunyatsi kunya kudada nazvo zviri kuitwa nechinyi nemutumwa. Runyara kumuraposta. Varume nana mai, maione restructure iri papo building yekudenga. Regerai ndichidzokorora manzwi andakambosenzesaya anoratidze kunaka kwechinyi kwechinhu. Ndikasachitsanangura panapa vamwe vanotya kuzvitsanangura zvinhu zvinonga zvakanaka zvemutumwa. Ndakamboshandisa manzwi anoti wonderful. Ndingai ndimbodzokorere memory yangu. Wonderful inzwi rinotara chinhu chakadini chakanaka. Ndinoda kutsvaga my best words to describe the house. Runyara kumuraposta. To describe the temple. Ndozvendiri kuita pano. Runyara kumuraposta. Ndikashandisa inzwi rekuti magnificent. Inzwi rinotsanangudza kunaka kwakaite chinhu chinobva zvokuti unoshaya kuti pangaone rimwe rinokure ipapo. Runyara kumuraposta. Pada rimwe racho rasara rinoziya rinoda vanhu splendid. Runyara kumuraposta. Rugare kunana notenda. Musatya henyu, basa ratakapiwa nemutumwa rekuraramise mwiri ngereudzidzisi. Saka ndiri kushandise manzwi aya ndichatsanangudza. Splendid yana mai. Splendid. Runyara kumuraposta. Iyo inotyisa imba iyoyo. Runyara kumuraposta. Runyara kumuraposta. Kuti ndikataura kuti kumhiri uko kune zvimwe zvikoko ikokoko kumhiri ikokoko tichazonyatsodzotsanangudza tako muchizozvionera nemanyi nemaziso muvaki mukuru zvaari kuita. Dai pakanga uyawa paina nhaida kushanje kuda kuenda pachigaro, munofunga kuti vaizvigona izvi? Vangazvigona here izvi? Zvinoitwa nemunhu wakatsanangurwa nani naMwari. Izvi zvinoite kuti munyatse kuona chokwadi chiripo. Mweya yese yakaipa yanga ichimuka yakasungwa yese nemutumwa. Mese mune matambudziko ari kumushupai, kumukirwa newomadzinza. Runyara kumuraposta. Kushayiwa zvokudya, kurwara, marufu. Muri kuuya kwaari muchiuya muchikumbira simba rekuti muparadzirwe zvinokushupai. Runyara kumuraposta. Zvese zviri kuparadzwa ndiye ngekuti ane simba rakakura, unique power. God's power is in him. Runyara kumuraposta. Ndakudana notenda. Hakuna mumwe mutumwa ba kunze kwayehu. Runyara kumuraposta. Taakuchivhara izvozvi zvindakuchitaura pano. Zvendakutaura panapa tafara ngebasa rese iri. Ndo remafambira kuye kuona. Ndiro remafambira kuya kuona basa remaona iri. Taakuvhara sangano rinei rinofamba nerudo. One, ndakutaura izvozvo. One, rudo ndo ruripo. Two, unity, kubatana kwevanhu kunodikanwa ipapo. Runyara kumuraposta. Kutenda nekuteerera nekuzoita zvinotorwa nemutumwa ndo zvinobata basa rino. Runyara kumuraposta. Taakuparadza zvinonyuka zvinodini hatidiba. Izwa izvo tinogara tichitaura kuti
atidi papanozokumbu kutanga kutaura kakubude kachutsi kana kuti kuita zvozvinhu tabata mabranch emashizha kudzima moto usati watanga usati kudzima panoda kupwititika tinorova kana kudira chinyi rinyararo kwebura apostol isu hatitendi kufanira kufurirwa nevanhu musangwara zhukaba hatidi vanhu vanongwara zhukaba vanongotaura kungotutsva kungakuziya chechi maningi mungakachireshereshe chechi hangi yenyumba ngeemuridzi ngeemutumwa inini pano murikuona ndiri rabha huma yemutumwa handiti muruzoni asi zvechechi inini handi zvanguba handini ndinoziya zvechechi ba zvechechi zviri panani tiri kurova zvisati zvaitika tiri kurovarova munhu mumwe chete wakapuwa chinyi sangano vamurapi Konorio vakataura kuti zvese zvesangano ngezvani nyari kumurapostoli vamwe munotirire petition asi tiri kurovarova kuti pashai chinodini futi ngokuti ndo zvinovhiringidze sangano izvozvo hatikudikani waprofita ba vanotanga kuprofita vanoprofita zvisine maturo kana kurota zvisizvoba mumwe mukuru wenyika wakamboti hadzi zviroto zvicharamba zviri zviroto runyararo kwebura apostoli zviroto zvicharamba zviri zvinyi kutaura kuti zvaunonga uchifunga zvisina basa zvicharamba zvichishaya chinyi zvaunofungidzira zvicharamba zviri zvaunofungidzira hazvishandi chiro runyararo kwebura apostoli mutumwa wakaiswa zvamuchose ndiye wetinofanira kuteerera tese runyararo kwebura apostoli unit kubatana sangano rino harifani kumbosplita kana padiki ngerimwe takapuwa mutumwa ngerimwe tifungai kuti dai tatisina pepe taitambudzika tiri apo pamutumwa dai tisina kupuwa mutumwa uyu munofunga kuti zvese zvingadai zviri kwezvi namutumwa sediniroti kudenga tinodini toenda namutumwa sediniroti kudenga tinodini Jesu Kristu